fresh elections for Zimbabwe is becoming more realistic in ZanuPf party as most of its members start to wake up from their dream and getting into reality. Azvina kumira zvakanaka. Dhumela makhulu ndauya pano zvekare ndine nyaya yakanyorwa 2 days ago nanoitwa Peter Jack on Facebook mugrupu rinoitwa iro Zimbabwe Politics. So panapa muri Zimbabwe ndabva ndangosangana nacho ndikati iyi nyaya yanga isingafaniri kudarika nekuti zvaari kutaura panapa zviri kuzoita kakumeka sense takatarisa skillful imwe yakazoitika yekubhana kwema opposition MP zvavakaitwa naShabangu muzuva ranezuro but iye information yake anga atoiunza day before court yaitika. So panapa anyora akati addressing a Politburo meeting in Harare, the ZanuPf president Emerson Mnangagwa warned the Politburo members that the party is losing it as pressure is mounting toward fresh elections. Iri pama one hurumende yayo because purikuya pressure baba malkona ese nyaya iri kuzongoenda yakananga ku fresh elections. Fresh elections dzinozoitika sei right? Chiri kuitika nje kuti andimuri kuona kuti Shabangu ari ku record vanhu vese vanotanga kuzopopota kuti aiwa kaona shamari iwe kunogwa tisina kana MP watoda imi makungoisa venyu chete because it's obvious kuti vanenge vasara vaka angoma uncontested automatic win vachitongopinda vachienda parliament yacho inongosara yavo ndo skillful ndo ne situation iri kuitika zvamanje takatarisa. So panapa pari kunyora kunzi the coup ZanuPf military president Mnangagwa is rumored to now being pushed from both within and outside his ZanuPf party. They have come to realize that you can't just put the issues to do with his illegitimacy under the carpet just like that, and life goes on, with some war veterans saying Mnangagwa cannot stand a chance if he has to stand against Nelson Chamisa instead of living in denial. ZanuPf should start looking for his replacement in form of the army General Chiwenga. All this happening amid some rumors that ZanuPf failed to submit names of the delegation to start the SADC organized Mnangagwa Chamisa meeting as a way to buy time to organize a soft exchange of power from Mnangagwa to Chiwenga. Ndo zvacho zvekutaurika pano muri inini zvangu handisikuda kunyanya kuwedzera zvakawanda. I'm sure zvinhu zvaakutaura panapa tese tinge taitaka kuzvinzwisisa, but sikutaura kwandinongozviita muri Zimbabwe kuti mushonga wepropaganda kuexpose. I'm not sure kuti kana zviri kutaurwa izvi zviri kunzi ikoko kwavo mubato ravo racho iro reZanuPf racho zviri kutonzi chakachaya ikoko because pari kunzi mukuru haakwanise kuzomira face to face nemukomana pachiitwa election. But ameno muri Zimbabwe, you tell me what you think nezvinhu zviri kutaurika panapa na Peter Jack uyo abuda nenyaya yake paFacebook. Inini ndinongouya panapa ndichiti mushonga wepropaganda kuexpose. Kana achinyeba tobva tagara tamuexpose kuti mukomana ari kunyeba. Tell me what you think samanzwira mazvita tobva tasangana mu comment section tichionesana kuti muri kuionawo sei nyaya iyi.